Sly Media are building bridges. This is our motto. The choice is yours. Do you want to cross that bridge? Thank you very much for joining us. Thank you for following us. And remember also to share some of these informative programs that we live stream on Sly Media and other social media platforms. And if you can't find us on Facebook, we are on YouTube as well and other social media platforms where we put our short video clips and links that will send you to watch the whole program. Pano pa Sly Media sekutaura kwandaita tinoti building bridges. Why tichiti building bridges? Ndezvekuti pari kuuyawo vanhu vakawanda vane matambudziko akasiyana siyana, angave munyaya dzezvematongerwo enyika, dzingave nyaya dzetsika nemagariro. Vakawanda solution muri kuiona, dzingave nyaya dzinoenda kumatare emadzimambo dzinotongwa kubva pekutanga kusvika pekupedzisira. Tinoedza nepese patinogona kuti tikupe nyaya idzi kusvika dzapera. Nyaya yatiri kutaura nayo nezvayo ndingati inyaya yave ne2 kana 3 weeks pano pa Sly Media. Nyaya yarumbi anoti yakajoina Satanism, akazojoina nawo zvakare naadmire MuSatanist. Amai vaadmire ndo vakaparura nyaya vachiti mwana wangu wedangwe admire akajoina Satanism, ndokuuraya baba, ndokuuraya munin'ina wake Edmo. Makavanza vachitaura vakati regai ndikuendesei kune munhu aita mabasa aya naadmire anove rumbi. Rumbi akauya akataurawo nyaya yake. Mukoma kana kuti madzibaba admire vange vari kuSouth Africa vakataurawo veruzhinji, makapa macomments mukati ngaauya apedze nyaya yake, ngaauya apedze nyaya yake. Takati aiwa hazvinetsi, regai tione. Nhasi vari muno mustudio mukoma admire kuti vazvipindurire mhosva dzavo dzavainadzo. Pari zvino hatizive kuti vari divi ripi, vakachena here, vari kusaidhi here iri. Amen. Vari pano mukoma makadi tiripo makadiwo ngoma robas. Handiti aiwa tinotenda nekuuya kwenyu. So tinotenda hanzi munhu hamuuye. Chakaita kuti muuye chi? Chakaita kuti ndiuye ndakatenda marepresenterwo aitwa nyaya neSly Media, marespondero andakaita nematauriro amaita. Makataura muchiratidza kuti hamuna divi ramuri kutora, muri kuda kuenzanisa. So ndakazoti no, rege ndibate munin'ina wangu, ndipo akazonditi mukoma ndinoona sevanhu ava vakanaka, ngatiende timbonozama tinzwe kuti zvakamira sei. Kunyange zvazvo zvakandiomera, ndanga ndisina pfuma yekushandisa kuti ndiuye kunokuku. Ndikataura kuti iri zvipfuma handina, chinditenderai nditsvage pfuma. Makanditi tikakutsvagira unouya here, ndobva ndabvumirana nazvo. Ndokusaka maona ndauya panapa. Handitika. Sechivimbiso chatakavimbisana. Handitika. Ndinotenda mukoma admire nekugamuchirawo yatingati request yedu kuti uyai titese. Pachishona vanoti mbudzi kuzvarira parovanzi hunzi nditandirwe imbwa. Hongu approach dzinogona kusiyana. Ngatiti approach zvichida yakatorwa naamai admire kuti naye vanhu veSly Media ndinomboonawo ndimataurira ndinoonawo muchibatsira vamwe. Handimazvona. Onaiwo dambudziko riri mukati memba yangu. Ndingauyewo here ndikataura nyaya yangu mukandibatsirawo. Ndokuzadzisa chivimbo kwatiri kuita chakatangwa naamai. Hakusi kuti tiri kuti mhuri yekwachikonzo uyai paSly Media mupopotedzane, asi kuti tibatane titsvage solution. Handipe kutanga mukoma admire. Mubvunzo wangu kutanga kuti muri madzibaba, muri muSatanist, muri papi penyu pano, nekuti mazira andakakuitai nemapiro andakaitwa imimi muri muSatanist. Ima kuzonditi aiwa inini ndiri kumasowe kwangu, saka muri papi? Tinotenda nemubvunzo wakanaka. Kufamba nechokwadi kwakanaka nekuti chokwadi ndo chinosunungura. Tinotenda. Inini ndiri madzibaba, ndinonamata kumasowe. Ndakakurira kumasowe. ZveSatanism izvi ndakatozvinzwa zvakutozotaurwa pamaredhiyo, zvakambotanga kuStar FM, hazvina kutangira pamuri. Ndakatombozviignore nekuti vaindipawo maadvice, vainditi zvinhu zvinongoitwa nenguva, vanhu vanoitira kusvibisana. Saka iwo zviri kuitwa zvibikwa kubva kumba, siyana nani nazvo ukanyarara hapana chaunobva. Zvaikonzerwawo nemaconflicts anga ari pai, anga ari mumhuri. Saka Satanism asandaziva kuti tinotopindwa sewe zvasandamboipinda. Ndo zvandauti nditaure pamberi penyu. Handiti. Ngatidzokere apa. Ngatiti amai ndo vakatanga kundiudza nyaya yekuti mwana wangu akajoina Satanism. Kufunga kwenyu mimi mukoma admire.
amai vakakuvengirei kusvika pakukuisai ku the evil world kuti mwana wangu ndo zvaakuita izvi uye vachikupai mhosva yematambudziko ari kuitika mukati memhuri yekwachikonzo? Mubvunzo wenyu wakanaka. Sekufunga kwangu inini nditoriwo nemubvunzo kuna amai kuti mwana wavo vakatakura 9 months sei vachikwanisa kumusvibisa kusvika zvakadaro, nekuti kubva kumashure ndichizama zvese zvandaigona, pandaiti ndawana ndaitumirawo kumba, pandenge ndaomerwa ndaiomerwawo, ndenge ndisinawo zveshoma. Ndo upenyu. Kana mudzimai wangu chaiye anotoona saamai vangu saamai vake. Rakatozova dambudziko ndakutonzwa mazwi aya akubuda, saka nditoriwo nemubvunzo nekuda kutobatsirwa, nekuti ndiri kutsvaga chakaita kuti zvimire sekudaro. Nanhasi hasa ndachiwana. Mhinduro ndofunga tichaiona kuti mubvunzo wamuri kutaura kuti amai vakanditakura 9 months, amai venyu vane mubvunzo kuti mwana wangu wandakatakura 9 months angandidaro here. Imiwo muri kuti amai vakanditakura 9 months vangandidaro here. Chazvakanaka ndechekuti tichazoona mukana wekuti amai vanenge vari apa muchibvunzana izvozvo zvichida pane zvakavanzika zvisina kuzobudawo ipapapo. Kana zvichidaka pamwe tiri kutaura nyaya yake mese hamusi kuziva kuti makavengana nechipamwe hapana chamakavengana. Ipapo mukoma Sly toda kuti chokwadi chakanaka chinobatsira. Ndizvozvo. Anditi munoona. Nekuti dzimwe dzenguva zvinoitika muupenyu, mumwe munhu anogona kutakura rimwe shoko rinopesanisa vanhu. Muzati shoko rinouraya. Zvisingaiti. Atakura shoko rinopesanisa vanhu paanosvikoriti dzii pane mumwe munhu. Munhu uya akabata shoko riya riya akarichengeta. Nhau iyoyo ikasaiswa padare ikasataurwa kana kuti ikasagadziriswa, zvinogona kukonzera kuti paitike daka muupenyu. Nekuti pane kutaura kwakasiyana siyana kunoitika muupenyu. Anditi munoona. Sevabereki ndini pangu pandirotombozvidzora, pandaizvidzora kuti rega ndimbomira izvi zviri kuitwa hazvisirizvo. Asi kuna amai kuti nditi ndine chandakavaitira kana kuvarova kana kuvatuka zvekuti vangazosvika pakundidaroka, mukoma Sly handiri kukunyeberai. Ndakasangana netseu dzakawanda, ndakarwadziwa. I understand. Tingati here kukuvengai kwamakaitwa naamai mukomadimai, aino kuti zvinhu zvinobata ndizvo zvakaita kuti vagare pasi nemunhu anonzi Rumbi kuti vakuti mukoma makapinda MuSatanism kuti muparadze mhuri yekwachikonzo. Nekuti chinoitika mukati meupenyu mukomadimai ndira kuti mushinge semurume, nekuti Mwari vatisvitsa pane chimwe chidanho mukati meupenyu chekuti dambudziko iri chipera. Handimazvoona. Ndinoziva kuti ndinogona kunge kari kekutanga kuti tikwanise kuunganidza isu sevatorwa mhuri iri kwachikonzo kuti patsvagwe dambudziko rakonzera mhonga mupopoto kumhuri yekwenyu. Handi muri kuzviona. Ndosaka toda kuedza kana vachitaura vamwe vanomboita mapurogiramu vanoti tsvakurudzo yekuti amai vangazosvika pakugara pasi nemunhu anonzi Rumbi kuti vati mwana wangu anonzi Admire ndo zvaakaita izvi. Ipapo pamuri kutaura sai Rumbi kutaura kwake handina kana zamu rake randakabata. Kana zuva rimwe chete randakamboti ndiri kuita mabembere naye, zvakazotondishamisa kunzwa kutaura achiti ndakarara naAdmire. Handinabvera ndaita izvozvo. Kana kutamba zvenyu kana chiramuka nezuva rimwe chete. Edmire aigara mumba pavo, ailoja mumba pavo kumarondera. Handina chiramu chandakaita naye. Kwandiri Rumbi ndaitomuona semwana. Nhau idzi dzakuzobuda ndakatadza kutozotanga kukunzwa nevanhu dzichiva paFacebook nemavoice achibva kuStar FM. Kuti nditsvage kuti dare rakagarwa papi, nekuti pakuzobvunzawo nekutsvaga semunhu unobatikana, ndakaona kuti nhau iyi ine azvironga. Vanga vasiri amai vangu
Okay. Nekuti andina humbo hwekuti ndakavaona kana ndakavanzwa vachitaura panhau iyi. Asi chakandipa mubvunzo ndechekuti mashoko akataurwa naRumi hana kana chekuita chezuva rimwe chete takambotaura nhau inoenderana neizvozvo. Zvese zvaari kutaura takazoita mwana takadai hazvina kubvira zvaita se zvaitika. Vakagara dare ndo wandiri kutotsvagawo kuti ndanani kuti wangave baba here, nekuti pakufa kwomunin'ina wangu nababa takambotinetsanei. Asi ndichidzoka kumashure nekuti tine makuriro atakaita pakurarama kwedu. Baba wangu inini wanga asiri munhu akanyanya kusununguka kupinda muhama zvakanyanya. Anga ari munhu watoti pachirungu anga ari selfish kana tichitaura. So inini ndiri munhu anofarira hama zvakanyanya zvekuti tindaitomboenda kwana asekuru without his permission. Nemunin'ina wangu edu ndakatomboenda kunogara naamai nini wedu ushamva, munin'ina wamama, without his father's permission. Chingoti ko mai vedu isu vakazvarwa so vane hama, sei tisingafambirwa hama dzani? Rwanga ruri rudo. Ndakamboenda kunogara naamai vaamai kwaBhora kune munda wavo. Ndakagara navo more than 6 months. Ndakazotumirwa message yekunzi mai anga auye kuno ari kudiwa kubasa kuenda kuMozambique. Zvishwa ndakatobva ndichimhanya ndakasiya zvakawanda. Asi chakandipa kuti ndinogara naambuya vangu inini inhau yekuti hatina kukura tichiona ambuya vedu vaingu ivo ndo vaiuya kumba kwedu. Ndoda kuti kana mama muwabvunze mashoko iwayo. Ambuya vedu vaiuya kumba kungotiona kana vachisozva tisira vazukuru obva vaita se obva vaenda. Ndapedza chikoro ndakuzvishandira ndopa ndakati asi ndingati munhu werudzi wekuti nhasi mama vakafa ndovaisa kupi? Baba vedu ava havana kusununguka zvombotindisawo kana kuholiday kwaambuya. Holiday yataienda kumondoro kumusha kwaambuya amai vababa. Asi kwaamai vamai taisingaiti se taisingaendi. Saka ndakazongotora sarudzo ndega ndikati baba kana vachizozvinzwa ndaita se ndadzoka. Ndokubva ndakwira bhazi ndobva ndaenda kwaBhora. Ndaenda kwaBhora ndakatosvika mbuya ari mumunda. Ndatobvunza kutoti ko anonzi ningi aripi? Boza handikuzive. Ndopa ndakazodirectwa, ndopa ndakasimuka ndokubva ndaenda. Ndaenda kwaBhora kuyako. Ambuya vakatozoshamisika vachinzwa kuti harisi izwi radhu maere, vakatobvunza harisi shura here. Nekuti zvanga zvisingaitiki. Izvi mashoko andiri kutaura aya mukatora vemumhuri kuwabvunza vemubaba ndakabarwa kuti vakamboendere mboti tiri kuenda kuholiday kwaambuya ava zvinobvira zvaita se zvaitika. Ndakagara kwaambuya ndobva ndazodedzwa chinzouya kubasa kuMozambique. Ndichibva ikoko pandakasvika kumarondera, chandakatanga kutukwa wainotsvage chikoko as if ndanga ndaenda kuvaroya asina ndaenda kumusha kwabarwa amai vangu. Rudo nambuya vangu nandinarwo. Zvoti ambuya vangu vasati vafa vane zvavakatouya vakasiya kumba vakatopa amai kuti radio iyi nezvinhu izvizvi kana ndichinge ndafa zvozopuwa vamwe vanhu. Dai adhimai asiri mwana wemukwasha ndaitora zvinhu zvangu zvese nekuti muzukuru wangu anondida. Nekuti vakaona zvandaiva mabatira ndaivaita saambuya nandine chido navo. Nekuti handina kukura navo ndaingoita vekuona. Muna munhu kana achingoita achiuya kuzokuona yachienda semwana unoita mubvunzo. Ande munoona. So pakati pangu nababa pakazoita kanenge kakusanzwanana kuti waenda kumusha kwamai vako kunoitei. Kwekutoti kana vamwe vana chai vaitodzwa mashoko asina kuita se asina kunaka. Saka inini pakukura ndaingoti izvi zviri kuitwa nababa hazvina kunaka izvi. Nekuti hatigoni kukura tisina hama. Vanhu tinofanira kufambidzana, tinofanira kudyidzana. Zvekuti zvekuzwa kunzi ndinganoroya ndingakadai munoziva kuti vanhu vagona kungotora madaka ezvavakaitirana kumashure votaura nawo sezviri kuitwa nhasi pasita rangu. Ndazobvawo kunoku ndaenda kuSouth Africa. Chakaita ndiende kuSouth Africa inhau yekuti ndandichangobva mukutora mudzimai. Kumabasa ndaishanda ndaiti ndikashanda mari yanga isingakwana kutenga preparation yemwana. That was 2008. Ndo pandakabata shaya ndikandoita sei. Ndona sitora nemwe muzukuru akanditi sekuri mbwa kuBet Bridge. Ndakaenda ndikandogara kuBet Bridge kwekanguva.
ndagareko kumuzukuru akati ndikamutaura ndida kuenda kuSouth Africa ndina ndinoziva kwakuchiri kuendwa nemavisa ndakasimuka zveshuwa muzukuru akandigadzirira visa akandiitira zvese ndakakwanisa kuenda kuSouth Africa ndaenda kuSouth Africa ndobva ndatoshanda ikoko baba ingoti dzoka kumba but munongoziva chinoitika ndechekuti iwo kana wamunhurumika wane mukadzi ukutarisa kuti mhuri yangu ndoda kuti ikure because zvazvakandiomerawo nchisvika ikoko vanhu vandaizivana navo vazvizive kuzivana zvokuenda kuchechi imwe chete but they treated me very good ipapo ndoda kutenda hangu Mwari vanhu ava havana kundikanya ba vakandibata semwana wavo kusvika ndasikwanisa kuwana basa ndakutotumirawo ndakutokwanisa kuyazoona mwana wangu azvarwa firstborn yangu ine zita raamai vangu rinonzi Abigail kuti atotumidzwa kunzi Abigail manesi akati amwene wako iwewe each and every time uri kuuya pano ndakanzwa chidaro ipapo vakanditaurira mai vavo saka mwana uyu kwawe anofanira kunzi Abigail manesi ndo akadeclare zita remwana wangu ipapo namai yako ndikati ndochinhu 1 chamatanga kuwirirana ndomashoko akataura namai vako chaivo exactly vachinodza kuti mwana waadimai anonzi Abigail zita rangu inini ipapo vaijustifyawo kuti handingavengani naadimaya inini mwana wavo kuti akaita sei akapiwa zita rangu even Abigail wachina paakazviona pasocial media because amusikana akuma 14 years akatoenda kune munin'ina wangu ana kuya kwandiri akati dedi naona gogo wangu vachiacusa dedi wangu inini because mine mutemo wangu ndoti hakuna zvanaba munini vese ndana baba kuitira kuti level arifanira kusiyana respect kuvana zvandaona izvi what's the meaning of that chichaitika pana gogo because all along zvizhinji ndaihida ndaida kuti vana vasazive kusvika tasvika paugadzirisa saka baba vacho vakazomudzidzisa ano mwanangu zvinowanikwa pane zvinenge zvangoitikawo so kusvika zoti but kana maona gogo wangu muudza kuti ndinovada ndo mashoko akataura aine mumwe akanonzi Asha munin'ina wakanonzi Asha iri firstborn nemunin'ina wangu anonzi Edwin vakazouya kwandiri vese vakati gogo wedu tinovada ende tafara taona pasocial media handizoti lecture yangu apo nemunin'ina wangu ndiyei yakaita kuti vakanzeleka pfungwa kapi ikako kekuti Nyaya ina kumira mushe so mudhara akazorwara ndobva azouya kupi ndakaita zvekutonzwa mudhara ari kurwara iye baba pachezvo vangu vangu asinganyanye kundibudzira zvinhu zvakawanda pachena mudhara arwara ivo amai vakatombondudza kuti mudhara asinzwa zvakanaka ndikatoita sei zvikanzi kana muchikwanisa kutumira mari taisimbotumira mari kusvika mumwe musikana watainamata naye akazoti adimai ndasvika gumbo rababa ri kuvarwadza wadi kuti tivaunze kuno kutotsvega specialist anorapa gumbo rani rababa ndikati ndazvinzwa sei zvine zvandina mari musikana uyu achibva ati adimai pamonth end ndichabvisa mari yangu asi usandidzoseri rubatsiro rwandiri kuita sei rwandiri kukupa then month end isati yatokwana because indoita zvangu zvemacontract zvekuvaka ndakabva ndaona mari katino shoko rako ndakarinzwa saka ndakutotumira mari baba izvozvi asi isati ndatumira mari na baba let me tell my brother kuti ndozviripo ndafonera Edwin munin'ina wangu baba anza vasinzwa zvakanaka saka ndadati tivaunze kupi kuno kuSouth Africa varapwe Edwin akati good point yamaronga mukoma ndikati no asindaronga ba ndatiita zvikudzwa nemunhu saka munhu yeye ndaona ataura advice akanzi mukoma kana ndichiti maronga kuti mazvitambira ndibva mazvizudzawo kupi kwandiri kati it's fine sanga tiunze baba kupi kunoko ndobva taunza baba kunoku ndobva vauya ndobva vaita sei ndobva varapwa then mudhara kumazuva anga ari kubhoza aenda kwadoctor vachiita sei vachidzoka taenda every Friday kwadoctor vanga neleg outside doctor achibva ta aleg outside hadi kukweshwa hadi kuitwa sei rine mishonga rinozorwa kana chinge razorwa musonga toisa plaster mushonga uyu uchadya infection iri pachironda kana wadya infection mufanira kusara pachioneka beef zvakaita kutsuka kwebeef kakuyako ndo chironda chivhara zvakaita sei zvakanaka saka imimi tinokupa bandage tinokuisai bandage reda tichakuisai replaster tozoribvisa pamunodzoka every Friday tichita redress tichiisa futi mushonga it's fine saka taenda kwadoctor uya indaigara kunzi kufanda Bell Park kuferena King Amin but ndaitora matex maviri kundikwasike kutosvika kunoona doctor
consultation fee ya doctor yanga 500 a week runs ndikazosanganisa kuti ne 100 yamudhara chete yekuendesa tongoti yakwana kuenda rekudzoka ndo neni pande waperekedzawo yangu yobva yaita chi 200 kuti yaita 700 nezvekuzodyawo murodha hazvina basa, don't count that. Zvaisvika 700 7 something. Takasvika panguva yekuti doctor aibvunza pose uchienda kwavanokubvunza information yese. Hakuna kamborwara neshuga here, hakuna zvakadai here, vanokubvunza pose ivo vane zvanotaura kuti no, pane avantu ma-stubborn genes anoteera kurudzi, chirwere chinoteera kurudzi. Doctor akazobvunza saka munobva kupi, zvikanzi no ndinobva kuZimbabwe, zvikanzi saka nezvemurugara kupi, zvikanzi rugara kuVanderbilt Park. Kufendera King, I mean, amatonzi ari padhuze. Okay, it's fine. Ndobva todedza nesi zvikanzi chipuwa number vana vanga vatori number dzako. Ndoda kuti vapoto vachikufonera. Because iye doctor anga asingashande pa that surgery every day. Aingoya every Friday. Saka pavanenge vakuuya in the morning patinovhura nga vafona obva wabhuka. Kuitira kuti kana vachinge vasvika vanobva vabatsirwa vadzokere nguva iripo nekuti leg ausa rinorwadza. Ende zvichava baba irwadziwa nechi negumbo. Then panhamba idzodzo dzemukadzi iye kupuwa kwakaita nhamba kuchipatara, I end up ndaronzwa ndakatsvagira chi girlfriend baba ndiye mukadzi wamaenzi wari kutaura. Zvakatanga kundidya mumwoyo futi. But baba vachiriko zvese zvisati zvaitika ndinavo baba. Ndaenda kumasowe. Ndinavanhu vandaitonamata nawo. Vaipota vachitoungana vachivazoona baba muziva kana sevatendi. Kana pandenge ndamboremerwa vaindibatsira. Izvo ndinotenda. Asi pakazenge pakuita sekunge vaisangana nevanhu vaya vachiita madiscussions vachikurukura vachidii, kuzosvika ndaona kuti panenge pakuita ka division mudhara nevanhu vekumasowe vakuwirirana zvakati mudhara paakazodzoka kuuya kuno kuku ndo pakasanga kubuda nyaya dzese. Paakatiza haana kutiza baba havana kutiza namwari ndopika baba havana kutiza. Baba vakarapwa kusvika gumbo raita sei rapora. Inini nemuningi nangu tikatogadzirira kuuya kwani kwa baba, vakatokwira bhazi rinonzi Pioneer. Kuti vakwire bhazi iroro vanhu vataitonamata navo kumasowe vane hama dzaishanda kupi ikoko, hama dzaidzaita zibatsirwa kumasowe, saka vaitovaonawo sababa ani munoona. So zvakazongorera zvakutanga ndakunzwa kunzi handina kudya kana sindira admire ndairapwa nawapostora munonzwa sei kana pachibuda mashoko iwayo. Apa dzimwe nguva mari iyoyo dzimwe ndaito munotora chimbadzo chaiso pamberi paMwari kurapisa baba nemoyo unoda. But manegative andakazenge ndakunzwa ivo amai musi wandakapesisa kutaura navo ndavati mama ndokumbira kana maakutaura kuno fonerai baba. Chikonzero chekuti mashoko andakanzwa anga akubuda akunzi amai vake vanotoona kunge iye ndiye baba, ini ndauzwa izvo nani andakunzwa nemamwana iwe baba wachindiudza amai vako iweyo vanotoona kunge iwe ndiwe baba. Handiti tivona kuti baba ndo vatora ndovarapisa kunoku. Handiti vakunudza mashoko api iwaya. Kekutanga ndakamboti pamwe kungotaura vanzi unomboziva here kuti mai vako iwewe vari kukuona kunge iwe ndiwe baba. Ini havasina respect nini. Kana vachitofona kuno kwandobvunza iwewe amai ndo vandavabvunza nai mama kosei musingafonere daddy, zvikanzi baba wako ndokavafonera vadaire phone. Saka ndakabva ndatoona kuti inini zita rangu rakuiswa pakati pevabereki. Mama ndobva wafona one day kwakuri kusenseni vaida kunzwa kuti zviri sei negumbo rababa. Ndavanga kupindura kuti mama fonerewo murume wenyu kuno kundaremerwa nekuti zvakaoma kuudzwa mashoko nababa, mashoko anokudzimbira. Vadzokera kumusha ndo pakatanga kubikwa nhau dzese idzidzi ane murwano. Ndosaka ndati dzimwe nguva handisi kupa amai mhosva, asi pana uye mubereka apapa pane mubereka akataura mashoko asina kuita sei iva amai mukavabvunza kuti pamakapesisa kutaura naadmai kuSouth Africa zvazvaita sei, ndakavataura kuti ndokumbira mufonere baba inini mbomira kuita sei kundifonera, nekuti kana vapostori papa kutobuda mashoko ekuti mukomana ari mudhiri ekudonhedza baba naamai, ekudonhedza baba akabatana naamai.
Anomurwana. So semana anditi unengo yekuti unongorwadziwa ozisiya zvakaita sei zvakadaro. Then kumasowa ndakatozomira kuenda nechikonzero chekuti vandaitona navo vanga vakutobva kunoku vanga kutobva kuSouth Africa kwachiya zona mudhara kupi kuno indisingatozivi. Amona nawo yakaitika. Ndo pakatanga kubikwa mashoko akaita sei akawanda. Indofarira chokwadi nekuti ndinotibatsira. Pasina chokwadi atiyambuke. Ndobva ndaona zvakutoremaka. Ndo pandakati kune mudzimai wangu iwe ngatigare kupi kumba hatina chatinombobva isu kuna matarunyararo tikuenda kunorumbidza zita raMwari ngatiregedze kuenda kumasowe kupi ikoko papa kutobuda nedzimwe nyaya dzekutoti ndakashaya kuti zviri kubva kupi ndobva ndagara zvangu kupi kumba asi ivo havana kumira kundiataka ndakunzwa mashoko ari kubuda zvakati mukadzi wangu akauya kunokoko kuZimbabwe auya kuno kuZimbabwe mudharanga achangobva kuno achabva kuSouth Africa ana kuita nguva akabva auya ukoko auya kuZimbabwe achibva kuno kuZimbabwe asvika kumarondera akatosvika akatoaona akadai akaenda kumusha kwako kwamutoko kunoona hama dzake bosi akafirwa naamai nababa vakakura senherera zvakafirwa namai nababa akaenda kumusha kwavo ndobva anoona hama dzake ndobva atodzoka baba akatontaura kuti mukadzi wako aenda kumusha aenda hama dzake ndikati zvakanaka zvikanzi ko semunhu wevanhu tingamuite sei zvakabva zvanga kundiitira mubvunzo kuti asi baba wangu asingati mukadzi wangu aende unoona hama dzake aende unoona vana vaamai nababa vake handi vakafa vachisiyiwa ini ndobva ndamutora saka ndangoita mubvunzo izvamborevei ndobva ndasiya zvakaita sei zvakadaro sababa handada kuvapindura kuti kubaba mamuda kuedza kuti kudii but zvakandidya mwoyo mangu mubvunzo wandichina kuti kubaba vaedza kuti kudii kuti muroora asvika haafanira kuenda kuhama dzake semunhu wevanhu tingamuite sei anongoenda zvake mashoko akandibata tagara muroora ari kuno kwako akusimuka kubva kuno akuuya uko pane mumwe munhu akandifonera admire ndinokumbira ugouya tisangane basa kwangu ndobva ndaenda kubasa kwemunhu uya zvikanzi kana mukadzi wako achinge asvika ndaenda kubasa kwake kanzaita kuti ndisataure pafoni kuti foni dzinonetsa ndakukudza nemuromo mukadzi wako achikoti giti kuya muSouth Africa asati akubikira sadza muye kumba kwani kumba wangu ndakutaura nemese iwo nemukadzi wako zveshuwa dzimai vachibva vasvika ndobva ndatovataurira kuti ningi ati zvakati handisa kutaura nemazita akanti hatingakuisa mazita evanhu vasina mhosva panikirikini anditi inini newe tigoya kumba kwavo zvikanzi manje ndasvika late apa mangwana nda kuenda kubasa ngatizoende weekend ndaenda kupi ndikati but aona kuti hazviratidze respect here kuti munhu ati muchisvika inini mupfungwa dzangu handida kuziva kuti hama munhu pamukadzi uyu paaitaura aizvitaurirei anditi takazoenda iri weekend ndakatoenda nevana vangu kuti ngatingoenda tichimbofamba tobva taenda kuna amai vaiva ndipo vakazontaura kunzi mwanangu vanhu vamunonamata navo inyoka akatotaura kuti kunyangwe nemurume wangu chaiye ari mudare kuti mbenyu imi mipunzwe iyo une mazwi awaudzwa uchibva kumarondera asi mawaudzwa uchibva kumarondera arikuda kuti iwe usvike kuramba murume kuti uzvizive kumba kwaningi kwakagarwa dare vachitomira uri mubhazi uchiya kuti ari kusvika asikonoramba chi murume ani murikona mukadzi wangu ndopandazonzwa vakutotaura kuti zvishuwa ndakatonzwa kuti adhimai akarara paakaenda kumarondera pozi ndakamboya kunokuko ndobva ndaona mudara achirwara vaidona nechirwere checold stroke kudhokita ndakazotitaurira saka kudona kwavaita necold stroke kuyakuyako mari yandaida kutoshandisa kuapply passport handatozoapply passport ndakatozoishandisa pakuendesa mudara kupi kuchipatara ndikatobatsirwa nemumwe mupostora wainamata nayo waendesa zvikanzi panguva iyo yawakauya iwe uchida kusvikotora passport yayo ndo pauri kunzi iwewe wakadana naningi nekuti mukadzi wake akatokupa hembe ende zveshuwa munhu akatoya akati baba namai ndaigira mukomana wehembe sezvo anga auya emergency asangana baba vachirwara haana hembe dzekuchinja ende zveshuwa zvakaita sei zvakaitika asi inini handaenda kumba kwake kunotora hembe asi munhu angoitomoyo kana akataura nemurume wake murume wangu vangatori married murume wangu tadi kubatsira ningi ona adhimai haasi kuchinja hembe kazvinhu zviri kumuomera semunhu atoti achidona baba ani munoona zvikanzi nauye urutonzi wakarara nemukadzi ndikati aiwa ina handina chandakaita chindi nemukadzi upi nemukadzi iye
nauye yakatozobuda tabvunzwa nemunhu uya mukadzi wangu akubvunzwa manje vanzwa kwasatodza muri kunzi nasandamuudza yanga yana weda kupunzwa kwemboko yakubva kunoku handiti saka adzimai vangu mamudza vambenga vachiti wakabva amboto nekuti pane zvazvakutoitika uye vanga vatoone strong communication kuno kukumba but pavakazopuwa awareness ndipo pakazoti nyararei hapana kutora masvondo foni yakabva yatanga kurira kumba mudzimai wangu akutukwa uri pambi wakadai ndoda kuti vanhu vamwari mundinzwisise ko muri kunditukirei hanzi wakatsvagira baba mukadzi panga ari ikoko yatimwe nyaya ndoti munzwise kuti zvinorema sei dzimwe nguva munozoona vana vachinorova vanhu chikunzi vanhu vari kuignora vana vabereki but pane zvimwe zvinhu zvinoitika so deep zvekuti kuti unoshayiwa kuzviudza kundivaudza sei ndakazoti havachipopota amai ndivaitopopota wakaipa wakadai saka ini ndakubatanidza nemashoko atakaudzwa namai vava nemashoko akataurwa nemukadzi uyu amai vakataura kuti usafe wakateerera zviri kutaurwa kubva ukuku uone zvawakatakudzwa ndati munzwise pane musoro wenhamo kumba kwaningi wagarwa dare emona zvinoita mwari imba yemunhu yema makagarwa dare kuti imba yangu ipunzike yavo ndo yakazopunzika mwari akabvadza chiradzo chani chake ndopandazoti ndipe kuno foni ndondovataura vaberekeka zvamandiita zvaita se zvanyanya zvinezvi maakutuka mukadzi wangu unoroya uri hure iwo nambuya wako unoroya zvinezvi aripota kumusha kwavo ini ndakufanira kunoripa ngozi nekuti mhosva imhosva kai kunongedzwa kwomukadzi ende munhu ndine vana nani chamuri kundisikira matambudziko saka handichaziva kwandiri kubva nekwandiri kuita sei nekwandiri kuenda pakapinduranwa mashoko munin'ina wangu ndiye akakupindura baba havana kupindura ndikunyepa vakatizise vasipo panguva iyoyo hauna musoro hauna kazvekupfeka akataura zvaanoda kusvika ndazomutaura kuti shamari inini chiita zvenyizvo zvini hangu ndakumira nemhuri yangu nekuti inini handingarambe mhuri yangu nekuda kufadza imimi pakabuda mashoko zveshuwa takapindurana ani munoona zvadaro inini ndabva ndati no amai ndobva watangaone pavo vakataura zvavanoda hausisiri mwana wangu waasawira ndomashoko avakataura izvozvo ndo zvakazondipa ndite distance navo nekuti mamwe mashoko acho anga akubuda haigona kuti apindure semwana nekuti mwana ndakapesa ndakuna chinongonzi mwana chinhu chisina kodzero haugone kurespecta kuti uri mwana saka marwadziro andakaitwa nezvinhu zvakasvika pakundibaya mukoma Sly ndakarwadziwa tinavo mukoma admire nyaya yatiri kutaura nezvayo inyaya yekuti mhuri yekwachikonzo ikwanise kuwana zambuko mukati mekusanzwisisana kwavari kuita mazvinzwa kuti nyaya iyi haina kutanga gore nei yatorekana ne2 years apo Rumbi akamboenda kuredhiyo akanotaura zvakare achiacusa mukoma admire kuti aiwa vakamujoinisa satanism patakaisa nyaya zvakare makapo makomenti ekuti aiwa mukoma admire ngavauye vaitese vazvipindurire nhasi ndosaka atinavo munomu muri kuona semunhu wechirume nyaya iyi iri kuvabatawo zvakare asi tinovimba kuti panopera svondo rineri zambuko rinenge ravepo haisi nyore kuti murume akaita saadmire semasvikira akati acheme pamberi penyu acheme pamberi pekamera acheme kumhuri yeZimbabwe zvinoratidzawo kuti ari kubatikana chingave chikonzero chii nyaya iripo ndeyekuti root cause yeproblem ndinofanira kunge ichitsvakwa koma timene ndikubata mbichana akudzosere kumashure ndichitaura naamai chikonzo vanoti ivo vakazopedzisira vasisaende kumasoro ndichitaura nemi zvakare muri kuti makazopedzisirawo zvakare musasaende kumasoro evatendi vamwe chetewo hamusi kuona here ipapo kuti panogona kunge paine nyaya zvinogona kuita sekudaro nekuti patinoenda kuchechi toti ndonzimbotsvene zvino kunzimbotsvene kwako kana kuchiringo kwako kuti taakusangana nevanhu
panosikwa dambudziko fo pamira vakuchitsiri chinzvimbo chekuti vaenzanise takuti kunoona kubawa ndizvo ani munoona panguva yandi kunyebere ndandakaremerwa kana ndipfugame ndinamate mashoko anga asingabude nekuti zvimiro zvanga zvakuitika zvasina kumira zvakaita se zvakanaka ndakasvika nguva yekuti dzimwe nguva ndaiti ndichibva kubasa musi ndichibva kubasa dzanga ngari Saturday kuma 2 ndichienda kumba ndakapepuka nda pakati peroad ndakadedzwa nemwe murungu zvikanzi iwe unotsikwa ndipo ndakatozovhunduka akabvadzika mumotikari akatontora akapinda nemumota zvikanzi une problem kuti ndasina kuona chete zvikanzi no une problem akatora seari kuprofita akanditi dambudziko hombe kutambudzwa nehama kushaya mari akupe stress yawo inayo unomuziva mukomana ndangogona ngochema chete akandiperekedza akandisvitsa kumba akatondipa nemari yechikafu because tiripo paSly Media tikutaura namukoma admire vakawanda maiti pamacomments mukoma admire vari South Africa uya upedze nyaya yako uya mawo hauna kuchena wakazomira wakadai so tikati aiwa pacomment section tinogona kungokanda macomments endo zvakare vanhu mukati aiwa vanhu vamunotora kuunza paSly Media munenge muchivaunza kuti vauye kuzoacta vauye kuzodai so kuti zvizoita sei tikati aiwa kakawanda kacho ndekekutoti vanhu ndo vanotifonera kuti isusu tine dambudziko ratinaro mukati meupenyu tobatsirikanawo sei nekuti taona dzimwe mhuri dzichiyambuka zvichida toda kutenda Mwari kuti Mwari vasarudza mhuri yekwachikonzo kuti imimi toda kukushandisai semuenzaniso. We want to use your family as an example. Kune mhuri dzisiri kuwirirana, kune mhuri dzine masquabbles, kune mhuri dzimwe dzenguva panopera nyaya iyi amai admire na Edwin vagara mumba mavo zvimwe chete nehanzvadzi yavo vatarisana vanogona kuzobvunzana kuti asi dambudziko iri rakambenge richibva kupi zvichida amai admire vakachena, admire akachena, Edwin akachena, hanzvadzi yavo yakachena. Pane muvengi zvichida ari kukonzera kuti mhuri iyi isvike patiri pazuva ranhasi. Pane muvengi zvakare anogona kuti achiona mukoma admire pari zvino vachiburitsa musodzi vachichema, iye ari kutofara, ivo vari kutoita pati. Handiti mazviona, mukoma admire hativachenesi, mukoma admire hativasvibise, amai admire hativasvibise, amai admire hativachenesi, rumbi hatimusvibise, rumbi hatimuchenesi. Chatinongopa chete isusu vanhu mukana wekuti vataure zviri kutsi kwemwoyo wavo, chokwadi chinozobuda pekupedzisira. Asi toda kutenda Mwari sekutaura kwandaita kuti Mwari vatora mhuri yekwachikonzo kuti igove muenzaniso kumhuri dziri kusangana nematambudziko akaita saiwaya. Zvichida vanongonongedzerana, zvichida vese vakatochena. Muvengi ndiye ari kukonzera dambudziko mukati memhuri. Ndomboindisai panyaya yarumbi mukoma. Rumbi ari kuSouth Africa. Ari kunzi ndimakamunza. Rumbi ndakumunza kuSouth Africa pamberi paMwari. Ende muprogramu rake kuti kwe auye kuSouth Africa. Andange ndiri involved mazvizvi. Rumbi akanga achiwirira nemukomana wake sekuonana kwavakaita. Nekuti waaidanana naye kuti wadanana nezvishuwa zvakaburikidza nemaoko mangu. Nekuti munin'ina wangu aigara pambapani pana rumbi. So time endenda unoona munin'ina wangu nekuti tiri vanhu vakakura vakabatana. Time endenda unoona munin'ina wangu mukomana pandakaita naye ndo paaimuona tienda kumasowe aibva amuona. Ndo paakati mwana uyu ndamuita sei? Ndamufarira. Ndo vaonanawo kuzosvika kutaura nebereki ndiona wiripo vana vari kufambidzana. Izvi ndaitira kuti zvinge zvine gwara. Nekuti zvakaoma kuzonzwa kunzi munhu akauya naadmire wauya akamitisa mwana wekumasowe zvepa wrong picture. Pakugara mukomana airipota achiyazoona rumbi. Vachiona aitonudza kuti ndatosvika rumbi anga ari kuchikoro. Asi ndasvika rumbi akanzwa ndiri kuuya. Ndakamutaura ndiri kuuya, saka azonyebera kurwara kuchikoro, aitonyebera kurwara kuchikoro kuti auye kuzoona mukomana because vakatanga kuirana abva ari kuchikoro ari form 4. Svika apedze chikoro. Then rumbi kuuya kwake kuSouth Africa, amai vake ndonyaya kumuti mari uende kumukomana wako. Chaibvisirwa rumbi
South Africa ku Zimbabwe inhau yekuti anga akufambidzana namwakomana amai vacho vanga vakunyara chinyadziso nekuda kuti mwana wavo zvakare agarewo nemunhu anonamata kuitira kuti pakaita dambudziko kana ari munhu anonamata zvinonzwisisika mubereki wese ishuwiro yake kuti mwana arorwe nemunhu akadzikama saka ivo pakuona kwavangaona zvakakodzera rumba achiuya amai vacho vakatofonera adzimai vangu ndatumira mwana ikoko chichi asi isu hatina kuzwa kuti chikonzero sei aita sei atumirwa zveshuwa rumba acho akasvotambirwa akasvoenda taigara pamwe pamwe chete mukomana yeye indaitomona semunin'ina nekutiwo pakushandidzana mabasa taishanda tese vakatogarisana nemurume uyu asi paakauya aitonzi iye futi aida kutiza bcause mukomana wacho naisagara kupi kwati aishanda kudo kusouth africa saka paakasangana narumbi kuzimbabwe ashanyira hama dzake vabereki vake taitonamata navo futi iye mukomana wacho taitonamata nayo but haana kuziziva ndo nyaya iripo saka murume wacho nawaigarawo kune imwe nzvimbo kutauni kusouth africa uko saka rumbi paakati aida kutotiza anga asingade kuenda uko amai vacho ndo vakatozita kuti ita kuti uende kune murume wani kune mukomana wako nekuti nyaya yanga iripo ndekuti amai vachika kuti mwana akamitiswa akarambwa imwe nhamo kai asi uya munhu akatendeka rega neminise kune munhu akaita sei akatendeka ndokuya kwakaita rumbi kusouth africa zvasina kana connection yangu pamberi pamwari ani murwana zvakatozondishamisa ndakutonzwawo nyaya yekuti admaya akazonditora akanipa mudare wake kumasoro hakuna munhu andipa mudare asati arora ende udare une zera ani munoona ekunzi rumba aitorwa aiswa pabarika ndopataiti pamwe mudare uyu akanzi mudare nekuti chi anibarika anga asina bvira arora munhu iye ndio mwana warumbi mwana wake iye mukomana iye wakatanga kuita nani narumbi saka haikodzera kuti aite mudare kumasoro nekuti udare une zera hakuna munhu anogona kuenzanisa dzimba yasina imba ndochinonzi udare saka zvekuti rumba ari kuti imimi ndimakamubvisa umandara mamubvisa umandara ropa rakabuda ipapo ndoramakabva manotora ndokunorita sematsanangurira aita hakuna zvinhu zvakadaro idzo inhema dziri kutaurwa ende nhema dzacho ka ndikushauri dziri kubva kupi dziri kuenda kupi ndokusaka ndakati inhau yakagarirwa pasi ikaita se ikarangana but muri ikoko kusouth africa pane here tumasigns twamakaona kuti rumbi haachandifarira semunhu wamaitora semwana semunhu wamaitora sehanzvadzi edhima achiri kugaramba pavo auya ikoko semunhu anenge ati kureiwoka handiti pane zvamakazongoona zvokuti tiri kusouth africa narumbi takatadzirana zvakati zvakazoita kuti zvichida acreate nyaya yokuita kuti imimi naye ndiakanga ari mukadzi wenyu musatanism asi aini mumwe murume andoti ndiri kusouth africa ndanga ndine barika hakuna zvinhu zvakadaro narumbi angaine kaunhu because ini kumuziva ka ndandisingamuzive so deep nekuti pavakatozoya kunamata kumasowe kumarondera uko inini ndanda kutogara kusouth africa ende ndanda kutonamata ndiri kusouth africa saka kuti nditi ndanyatsomuziva so deep kunyeba ndengoyo ndichidzoka zvekuti kutomuona kwangu nekuemurwa kwakaitwa nemukomana uyu zvazvisina mazuva akaita se akawanda but takatozoona kuti rumbi hunhu hwake hwaaitoita iye pache zvake wanga uine kakudzungaira chi mukati anga ari munhu wekuti ada kutodzorwa ndopatazonyatsotsvaga kuti zvakamira sei zvikanzi aiwa nhau iripo ngekutoti musikana wepfungwa dzake pakutoti amai vacho vekumasowe kwari kurapiswa kwepfungwa dzarumbi dzaita se dzaitenderera ndokusaka amai vake vakazonamata naye kupi kwete kuti aingoita kakushaya unhu chete ko munhu uyu ndaita zvinhu zvakadai nekuti anga tisina connection saka hapana chandaigona kuona handiti ngatimbeti auya kusouth africa ati kure rumba achitaura iye anoti akajoina zvesatanism izvi kubva ruma 6 years because anoti ndezvedzinza rekwavo handiti pane here zvamungati makaona ndazaona kuti aita amai ake vakazomunza kumasoro vaida sei kuti vaanamatirwe nekuti dzakasanatsopikwanei mungati here imimi zvine chekuita nekwaakaberekwa kana makazenge makumona muchinamata naye kumasoro ekusouth africa urwere hwemunhu muziva vanhu vanozvarwa zvakasiyana
mumwe munhu andorwara mimba yanhu akakwana sei akutanga kurwara ari mumwe chete andi munoona urwere munosvika uchibva kumusha kwamai munosvika uchibva kumusha kwababa sekukurawo kwake kwaaitaura achiti ndakagara naambuya vangu so kwakati aitonzi kana akatoona motikari aitiza kuona motikari muroad semunhu akurira kurusevha nekuda kwekusadzikama kwendangariro urwere hwangu kuoneka hwaioneka kuti urwere huripo handiti zvingave zvaibva kumusha kwababa kana kwaamai izvezvi zvandanguda kuzvindispecify zvakanyanya but ati kure paneri pakamutaura kuti naambuya yangu taita zvekuroya semataurira akuzviita izvi ndakatanga kuzvinzwira kunoku izvi okay andimaona izvi atanga kuzvinzwira kupi zvakutobuda paredhiyo ndo pandakatanga kuzwa mashoko aya ini ndandisingatozivi kana mukatotora vanhu vari kuSouth Africa vatainamata navo vakatanga kuzvinzwira pai ende munudzi imimi sowere kuSouth Africa hanzi nderenyu ndimi mukuru wesowe iroro pachiprofita chenyu munoshandisa ndimi dzesatanism dzinombonzi ndimi dzesatanism ndidzipi nandidzizivi ndandingatozioni kuti handisi musatanism saka iseshoko kana ichitotaura kwandiri andi munoona nekuti munoona zvazvinoita manje kusvibisa munhu akunetse zvakafanana nemukoma Robert handiti Auya tese matitora mutauni kuti svike panapa ndinogona kutaurira vanhu vari muno muti muri kumboziva here patanga tiina mukoma Robert tatomboenda kundoba titengera chikafu kuti kadya isu chisina imi mava mugovarambira kuti handira kutenga asi vanozvibvuma sei kuti hamuna kutenga isi tataura tadya chikafu chamatenga ndo zvakafanana nemashoko atorwa nani ekuti kuti uwane mhinduro naunoiwana ichibva kupi nekuti zvinhu zvinobvira zvaexist alright mukoma takatasa nyaya nekuti chatiri kuda isusu kutsvaga solution shuviro yenyu iri pasi pemwoyo wenyu nekubatikana kwamuri kuita pazuva ranhasi kuitira kuti tibva tachinyora pano pasi Mwari vagochikomborera kuti shuviro yemukomana uyu ndeyakati saka ndoda kuti izadziswe ndiye kuti chini inini shuviro yangu kubva pakukura yange rekuti hama dzangu ziite chinhu chimwe chete zvezve zvekuti vanhu kana tichikura tinonongedzana uroyi kunongedzana nhinga ari kutitumira mhepo hazvishandi kana paine dambudziko vanhu ngavangoonana pamwe chete zvogadzirwa pamwe chete pandinogara isu kuSouth Africa ndaya ndine shuviro dai amai yangu aitogarawo papi vakakombwa nevazukuru vano vazukuru vakawanda ende vazukuru vanofadza futi asi nhasi havasi kugona kugara nevazukuru vane chikonzero chezvimiro chechimiro chiri kuitika ichi chandikusha kuti kana chakabarwa kana vari baba vaida kuti zvizoita sei mangwana ani munoona nekuti ivo baba vanga vane chirwere chavo chemwoyo chavanga vainacho vainga mapirisi besides leg house vaigara vachimwa mapirisi ekudhirena mvura mumiri ndokurarama kwavanga vakuita saka dzimwe nguva ndinozviita mubvunzo kuti baba vakazviita nekuti vakatya kuti pamwe tichasara tichigarika here ubva vafunga kuti pamwe amai vachagarika nekuti vana vaita se ane munoona nekuti ini ndichazova bhozi munhu ndoziva kana ndine chirwere chakati chinotsvitsa pakati saka izvo zvinondidya saka chandonyanya kushuvira kubatana kwevanhu kana pese pandinge ndiri mukabvunza vanhu andiringe ndinavo kuSouth Africa nauya ndonyanya kutaura ndiye kubatanidza vanhu chakatondidzora kumashure kuti ndinamate kumasowe ndinoparidza here ndichiudza vanhu kuti kudza baba naamai inini pakati pamai yangu tisiri kunzwanana tisingataudzani saka ndiri kutaura mashoko api ndiri kunyebera vanhu mani nguva yakareba zvakaita sei musati mataura naamai chikonzo amai ndakambopesera kutaura pandakapesera kutaura navo pambari panhamo ya tete vamama vavo pavakashaya vakanditi kwakasvika shoko kuti tete vamama washaya tingoti kwavari ivo amai vanovati amai guru pozangu ari tete vaamai vavo vashandi vandatovafuna njevabata maoko muda kuenda here kunhamo ndikutumire mari vakatoti sekuzvironga kwaunenge waita hazvina kuita sei ndikatovatumira mari kuenda kupi kunhamo ndikataura navo futi panhau yekuti pakarongwa paguva rambuya vangu inini amai vakazvara amai vangu
vakati tira kuisa dombo pagowa raambuya saka tora macontributions vataurirana ikoko saka vakazodza vamwe mainini kuti chifonerai mukomana mumuudze zvipi izvozvo ana mainini ndo ndavafundibva vandifonera ndikati amaita basa shoko ndaita sei ndarinzwa ndibva ndabata nhare mama kune shoko rabva kuna mainini riri kutaura kuti zvanzi kuda kugadzirwa dombo raambuya saka hanzi imi mavatitiise mari ikoko ichokwadi here amai ndobva vati hongu ndikati saka ndoendesa mari ikoko here kana ndokutumira imi muzoendesa vakati endesa ikoko ndikati ini ndakupa imi muite sei muendesi kanzi aiwa endesa ikoko mwanangu ndana amai vako vapi ivavo ndikati ko imi muri kuendawo here vakanditi akwete mwanangu handisokwanisa kuenda ndikati chikonzero chii kanzi indazoita zvekunzwa Nyaya paurongwa ndandichi ndanga ndisipo ndikati no mama endei pane chi pane vamwe ifamily yenyu mazuva ndiri kutaura mukavabvunza vari apa nokutaurira mazuva iwayo ivo zvavo ndichivabvunza panyaya iyoyo vanotiwo vane zvikonzero sei vasina kuita sei vasina kuenda ende zvimwe chetezvo vanoti vanga vakanzwa dare rakanga ragarwawo futi kuti chi mukaenda uku zvinozoitika 2 kana 3 handimazviona ende chiri kungoitika padare renyu rese kana makaritarisa rakagarwapo imimi vacho kwachikonzo hapana pamuri kutanga daka muri pamwe chita kuti kwanditsika handimazviona rinongobva nepapo robva nepapo apo but pekupedzisira sekutaura kwandaita kuti tinofanira kuwana solution yekuti chiri kumbonyanyonetsa mukati memhuri chii mukomati maya vanhu tichitaura namai tichitaura narumbi tichitaura vanhu vachitaurawo kumacomments vari kuti iwewe ungati panofa baba wako utadza kuuya panofa munin'ina wako utadza kuuya ndufu mbiri mukati memhuri dzoitika iwe ufa utadza kuuya apa iye zvinezvi zvakubuda zvichinzi iwewe narumbi ndimakata sei ndimakauraya zvikonzero zvakaita kuti musauye kuzobata maoko pamarufu maiviri aya mubvunzo wamabvunzo wakanaka pakufa kwemunin'ina wangu akarota munin'ina wangu inini Edwin akati mukoma ndarota ambuya vati udza adhumai asaende kupi marondera ane nharo akaenda ari kunofa ngaasaenda kupi kumarondera baba wake nezvavakaita asi adhumai ari kuenda kunofa kuti uzvizive kuti adhumai anga achaita sei achafa asi uda kumuchengetedza da kuti asafe anditi ndozveshona ndatogadzirira mari chida kutoenda iye nasinambomudza ndoda kuenda kupi kumusha bcause dangoita surprise kuti baba vasvike ndisvike baba vasingazive nekuti munhu anga aine nhau dzekutaura dzakanyanyisa asi achita zvekusakadzira vamwe ndimudara chikonzero nei ndaiti zvimwe zvinhu zvaaita ndikaona kuti baba zvavari kuita zvisirizvo ndaisa manegative pazviri kuti ano baba hatifambe takadai kana pakufawo pamai vavo chaiva vana kuenda kunamo takabvunza kuti baba amai venyu imimi vafa asi mamunoenda kunamo yani yaamai venyu asi magona kutora vanhu kuenda kunoita nyaradzo yaambuya vamusina kuenda kunochema zvinozobuda picture yakanaka muza mashoko andakapindurwa ndakatukwa zvikanzi aona musoro wakaroiwa namai vako ndokusava wakaenda kwabhora kuna mbuya wako ndomashoko andakazwa munin'ina wangu eropanga aripo Edu muchitukwa mashoko yawo baba parumba mangu apa ndokwarapisaka vari kundituka kuvatsura kwandoti but babaka zvimwe zvinhu zvamuri kuita hazviite sei mangwana emimi kana musipo vanhu ivavo tichavasvikira sei ani munoona right musiwo ndati ndanzwa shoko rasvika Edmu azofa shoko rasvika akantaurira ndiEdwin ndakugadzirira ndatofonera namukoma ndanzwa kuti Edmu afa mazvinzwa here zvikanzi hatina kuzvinzwa ndinowo madzikoma ari muno marari muno hatina kuzvinzwa kuti Edmu aita sei afa waita basa shoko raita sei rasvika ini ndotogadzirira ndikati semunhu akakurira kumasoyo rega ndiende ndinoita sei ndinoereswa asi rega nditsvage kune muprofita asingandizive nekuti kazhinji kacho vanhu vanokuziva nokupatsana ngoro dzinoenderana nekuziva kwanoita sei kwavanokuita ndichingosvika ndodari rakatanga kunobatwa iroro handina mubvira ndataura da kuenda kunamaiwo ndangoti chichongosvika ngari muprofita wechidzimai ainzi Sara ndichingosvika akasvika kuti madzibaba emuda kuenda kunhamo kaimo ndikati zvikanzi mafirwa nemunin'ina zvikanzi ndiri kuona pakati penyu pane vakomana 3 pane musikana akamboti rwarei apapo ari pakati apo ndikati zvikanzi pakarohwa musikana uyu paitodiwa mukomana musikana haasiri ari kudiwa mukomana ndo aidiwa zvakandorohwa pasiripo itsananguro dziri kutaura idzi zvazvarohwa pasiripo uyu arohwa asiriwo ari kudiwa papa chidiwa imimi
imimi demaregedza kuenda nekuti vakatokumirira vakakuteya izvozvi ndakutora chakandimisa kuenda kupi kuna memukomana pakanaka ndadzwa tsananguro taenda kumasowe vakabva nditimozoya kumasowe taenda kumasowe amai havana kuya kumasowe ndaitori kunetseka mutangaro kwamai zvavasiyazopesa dare ravo kupi masowe vakatisangana kumasowe ndakatozosanganawo kuina vamwe vaprofiti vakasvotsanangura nawo muparidzi achiparidza zvikanzi pamberi pababa avo ndaona paine gondo asi ranga rakabata uswa wanga uine ropa asi uswa uyu wadonera pamberi pababa ava ndopandakasimudzwa baba simukai zvikanzi baba ndiri kuona pamberi penyu pane dare rerufu pane nhau yerufu yamuda kufambira kaimi ndikati zvikanzi nhau yerufu yamuda kufambira imimi baba imimi hongu muda kuenda kunhamo asi yanzi dai mambomira maenda kunhamo nekuti ndiri kuona imimi makatewa kupi ikoko nanga ndine mwanzvadzi yangu itori muno muzimbabwe kutaura kunokuku akaridza mhere pachitaurwa tsananguro idzi akanasina zvitasa zvinoitika kuvabereki akatotorwa kubviswa pamasowe achiridza mhere mukadzi mukuru ane vana vahombe kwandiri inini tsananguro dzedze dzataurwa ndokusukwa ndakaita kuenda panhamo yani uyu yaedmo mudhara afa mudhara afa chakaitika ndechekuti pakafa mudhara inge ringuva yelockdown mudhara afa nguva yelockdown tatisingakwanisi kucrossa mabhodha chatakakwanisa kutsvaga mari ndakada kufonera amai mukadzi wangu ndobva nditi ndinoziva tiri kurwadziwa but wadi kuti inini semurora ndimbotanga ndataura nani navo nekuti unoziva vanhu tinozivana pakusikwa ngati sei wadaro zvikanzi amai anogona kutora mashoko anokurwadza regai nditaure navo zveshowa mukadzi wangu akabva atora foni ndobva afonera mama nematambudziko tanzwa kuti baba waita sei vafa chakabva chandibata panguva imwe chete zvakatange mukadzi ari kuprofita amai akabva ati maita laki makunda zvakabva zvanopamubvunza kwanotiti ndaita laki ndakunda papi kanzi tocerebrate ai imi muri kuchema ini handisi kuita sei handisi kuchema ndikutofara ini ndomashoko akataurwa naamai zvikanzi kona amai tadi kumboti mbotanga taviga baba kana zvinozotaurwa kupi kumashure zvikanzi ati mai ari kutotera kumashure kwe2 months ari kuita sei ari kufa pa2 months ari kutera baba wake mashoko akabuda mukanwa maamai hama dzinodiwa mashoko kana achitaurwa neakakubereka haasi kutaura handira kunzwa kuti ndakanzwa achibva kuna ningi wakanzwa vachitaura tinavo mukumadhimaya pazuva ranhasi vabva kuSouth Africa vakati aiwa inini regai ndiuye ikoko ndinototendawo kuti ndaona mukana wekuti nyaya iyi itaurike uye tiwane solution unoziva chinoitika mukati meupenyu ndekuti vamwe vanhu vakazvarwa havana kukwanisa kuona amai vavo kana baba vavo asi kune vapenyu vanenge varipo amai vapenyu varipo vana varipo asi kusawirirana ndo kunenge kuripo rimwe remazuva ndezvekuti musi unozoshaya admire kuti musi unoshaya amai admire anogona kuzozvibvunza kuti asi chandakatadzira amai chakaita kuti tibva vazofa tisingawirirane chii saka tati aiwa hatingasvike padanho rakaita sairoro nekuti nyama nemweya zvichiri pamwe chete muromo unogona kutadza muromo unogona kukumbira regerero asi yasvika nguva yekuti admire naamai vake vaonane vataurane kuti chii chiri kunetsa mukumadhimai kufunga kwenyu mimi semwana akatakurwa naAbigail for 9 months chamakatadzira amai venyu chamungafunge kuti amai vangu ndakavatadzira asi ndazowana mukana regai ndivakumbire regerero ndechipi tozati pane zvakawanda pane tumarelationship twamai nemwana tunogona kungonetsana kana neniona amai angu zvinowanikwa chi kana vanhu vari kuona vanowana kuti dzimwe dzenguva naamai vanogona kutodza kuti kuirirana asi chamunofunga imimi mukoma kuti amai vangu ndakavatadzira chakati endi ndiri kuzongoshaya mukana wekuvakumbira regerero ndechipi uye tobva tati uyu ndio mukana wamunenge mawana kuti amai ndakakutadzirai zvakati zvakati asi pazuva ranhasi ndenge ndaona mukana ndinokumbira regerero kuitira kuti isusu tizotora meseji yototi adhimai patakataura naye amai ari kuti akakutadzirai pakadai nepakadai nepakadai nekusaziva nekuita asi anoti akumbira regerero mumuwanire kanganwiro pakurarama kwangu naamai tasina dambudziko atora chokwadi
dambudziko rakazotanga kutobarwa mundarabva kuno abva ku South Africa auya kuno mazuva ese taisitombofonerana tichitotaura naamai zvekutotaura ende nemuroro vachitofonerana vachitoitirana zvavanotoitirana zvototi zvimwe vakawanda vaitoyemura ukama hwavo. Pamashoko andiroziva kuti ndakamboti pesanei naamai ndeyekuti pavakati vana vasikana vakamitiswa ngatibvume kuchengeta vana vavo ndikati kwete amai munhu anenge amitisa mwana ngaachengete mwana wake nokuti isusu tinedo matambudziko asingaperi. Kana ariwo mashoko akavabata pamwe ndiwo mashoko akavabata kana iri nhau yekuti vakanyeberwa nababa kuti ndakatsvagewa girlfriend naadmire handizvo ndinokumbira regerere mhosva yandisina kuita here. Ini ndati ndoda kuti mungodzamisa nyangariro dzenyu mufunge pamunofungidzira kuti amai makavatadzira zvichida nekutaura zvichida nekuita. Pangava pandingatoti pakafedmo pandakazotumira audio yekuti mauraya munin'ina wangu ipapo pamwe ndokuvatadzira kwandakaita sei kwamakaita izvo shokutaura ndakataura neshungu nekuti ndakurwadziwa kutoti ndiri kuchema munin'ina wangu panguva yandiri kuchema munin'ina wangu ka baba wari kukanda mazwi ari kundinyondora kunokuku apa kwese kwandafamba kurongobatwa kunzi kuda kudyiwa iwewo ivo amai handira kuvanzwa vachiswa padariri paiswani ndara asi pakupindura kwandakaita kanevo vakatopindura vachiti mwanangu ndikati mama budai munyaya izvi ima handisi kuda imi munyaya iyi ivo vakabatikana nazvo nekuti handizive kutiwo chii chakavabata but asi zveshuwa mashoko ndakaita sei nekuti ndandine bundu nekurwadziwa nekuti hapana chinhu chakaoma sekutokonywa muziso uri kuchema panguva imwe chete kutaurwa mazwi anorwadza panguva imwe chete ende nguva yaya vaitofona vachitaura izvozvoka rangaira kuti wakaunganiwa nevanhu vanokuziva wauya kuzokubata maoko baba pamoti muri kutaura pafoni wobva wataura mazwi akakura anobaya apa iwo nevanhu vari kuti ndo vanyarikana varikudai kuzokubatsira zvinorwadza sei. Saka ndopakazobuda mashoko andakavataura kuti zveshuwa makaita sei mauraya munin'ina wangu nokuti izvo zveshuwa mashoko ndakataura nekuda kweshungu nekutambudzika kwandaita panguva iyozvo. Handiti tingati munguva pfupi iri kuteera muri kusangana naamai venyu mukomadimai zvichida kwenguva after a very very long time mashoko amukade kutanga kuvaudza tinoziva kuti tisita kusanganisai mashoko amukade ivo vakazvitendewo vakazvipira kuti no ini ndoda kusangana nemwana wangu kana muchikwanisa kuti auye imi tikati mukoma munokwanisa kuhere mukati hongu makauya matarisana naamai venyu mashoko amungade kutaura kwavari muchitanga kuyambuka pazambuko iri ndeyekuti chii? Chandinotanga kutaura kuna amai vangu ndechekuti amai ndinokudai muri mai vangu nemwoyo wese ende dzimwe nguva ndikazvifunga nombuchema chii chakaitika muri kuzvinzwa ndimukoma admire sekutaura kwavari kuita vari kuti shuviro yavo ndeyekuti pavanotanga kusangana namai vavo ndeyekuvaudza kuti amai ndinokudai nekuti ndimi makandibereka. Hongu zvanga zvinhu zvakange zvakaoma kuti mukoma admire namai vavo nevamwewo vana zvakare vatadze kusangana kuti vataurane vatsvage kuti chii chiri kumboitika mukati memhuri medu titadze kuwirirana asi mukana wavepo. Hatingarambe tichinetsa mukoma admire muri kuona kuti vari kubatikana zvizhinji nenyaya iyi asi ndinovimba kuti kuchema kuita mukoma admire nekubatikana kwavari kuita ramangwana vachange vachibudisa misodzi vachifara kuti aiwa takambenge takabatirana matemo takambenge tisingawirirane mukati memhuri medu asi pazuva ranhasi aiwa huyai veukama chigo chembudzi. Hongu tinoziva kuti munogona kuvaseka munogona kuvatuka mhuri yekwachikonzo kuti aiwa koma zoenda papublic mazotaura nyaya iyi zvazoita sei. Mwari vanoshanda nenzira dzakasiyana siyana. Mwari vanotsvaga vanhu vakasiyana siyana mukushandisa mukupedza nekupa zvidzidzo mukati mekurarama kwatiri kuita. Tichange tinavo mukoma varipo tizonzwa kuti panyaya iyi panosangana mukoma admire namai vavo tinenge tiripo zvakare tichiedza kutsvaka kuti dambudziko iri rakatangira papi. Ndinovimba ipapo ndo pane nyaya hombe. Ngatisangane mune mamwe maprograms. Zita ndinonzi Robert Tafumanei. Sly Media, building bridges.